Anenge akakwira pakombi kumashure anenge achitotarisa kuti polisi haisi kuuya here, ari kuside driver akatasaone kumberi. Ini ndinoblame police on my side because munhu wese ada kurarama. Sina mota anenge akuita Hwindi, pakunoita Hwindi pepe munongoziva zvavanoita. Tiri kuno kuDzivarasekwa kwatanzwa kuti kune umwe mukomana wechidiki akadonha pakombi yaifamba achibva atorasikirwa neupenyu. Munoda kuti kudii pamusoro penhau iyoyo yekuti tinoona pamakombi mumashure munenge mune vanhu? Nyaya iripo pakudonha kwevanhu kumakombi kumashure inyaya yekuti mapurisa izvozvo anenge achinetsa. Saka munhu anenge akakwira pakombi kumashure anenge achitotarisa kuti polisi haisi kuuya here, ari kuside driver akatasaone kumberi. Asi zvinenge zvakaipa kuti munhu anga akakwira pakombi kumashure because bhamba rinogona kudembuka. Ese tine mwe watinozivana naye friend yedu ari kugara kumusoro, asi akatodonhera pakombi akatorasikirwa neupenyu hwake. Saka zvinhu zvokuti zvinenge zvisina kunaka, asi nenyaya yekuti situation iri kwamazuva ano polisi inenge dzakawanda vari musive, vari mumaprivate car. Saka vanenge vatotarisa kuti muzipurisa, saka anotomira kutoona kuti mune mupurisa ubva atosimudzira ubva atorova motikari kombi ibva yasumuka. Saka inyaya yekuti mota inenge isina kuzara, asi inyaya yekuti vanenge vatsvaga mari vadaita se kuti mota dzisasungwa, because mota dziri mazuva ano dzobhadhara $100,000 kuti mota idzi yasungwa. Hapana mota iri kubuda isina kubhadhara mari sofa izvozvo. Saka upenyu hwewa munhu hanzi marasikwa neupenyu because murungu anenge akatagira ndoda $100 motikari yasungwa. Apo saka kuti oudze murungu kuti $100 mota yasungwa izvozvi yatorwa usina mari azviite. Ndosaka vari kutoriska kuti azobheta tiende pakombi wakarembera kumashure. Kashoma kuti isungwe kana munhu akarembera kumashure. Vanenge vari two, mumwe anenge ari other side, mumwe ari other side. Vanenge vatotarisa kuti hakuna mapurisa ari kuita se ari kuuya. Because mapurisa akangorika auya ende mota yaitosungwa kana mapurisa ari padhuze uye vakomana vari kumashure. Ndosaka vachiriska vachiisa upenyu hwavo vachiita se vachirembera kumashure kwakombi. Zvichireva kuti madhiraivha vanenge vachitoziva kuti kumashure kunenge kuine vanhu here, vatori pabasa. At times madriver anenge achiziva kuti kune munhu ari pabhamba. Dzimweni dzenguva vanenge vasingatozivi nekuti vapfana vacho vari kumazuva ano, mwana anongojambira mota ichiite se ichifamba. But hangu neri side door rangu ini handiblemewa kufana vanotsika kumashure kwebhamba rekombi because kubhamba ikoko ndo kune maziso adriver. Because nawo zviri kuitika zvine maoperations ari kwezvezvi mota chacha iri kutosungira parobot. Kana even uchitongosvika kana totilese kana pasangana ini uchibva kuDZ uchingoda giveaway mota yakutosungwa yakukanya maglazi. Saka handisinyanya kublame vanhu vari kutsika pabhamba kunze kwekuti kana zvinhu zvinge zvagadzirika zvakanaka. Kana musiri kublame vari kutsika bhamba, muri kublame ani? Ini ndinoblame police on my side because munhu wese ada kurarama. Hwindi ada kurarama, nyika ina mabasa. Zvakafanana nekombi inoraramisa vanhu vakawanda, inoti driver inoraramisa Hwindi, vanolodha nepolisi yacho cancel VID. Saka kombi yakawandira. Saka ini ndiri kublame polisi panhau dzese dzekurasikirwa kwavanhu kuupenyu nokuti munhu wese ada kurarama, munhu wese ane mhuri. Pabhamba apa vanenge vakabatirira pai, nekuti kana uri mukati uri kuziva ndakachengetedzeka kumasaidhi kwangu kune marata. Pabhamba vanenge vakabatirira pai, vanotokwira vachiziva here kuti apa ndokwanisa kudonha ndikafa? Vanenge vachiziva kuti hapana kumira zvakanaka. Vanowanzobatirira pakaview mirror, vane kaview mirror kati kumashure kwekombi ndipo vanobata. Nepamwe pacho like akarapa ndipo vanobatirira. Pamusoro pebhamba panapa, pamusoro pedhoni pane uriri panapa. Saka anobatirira akarembera akadaiso. Saka anenge achidedzera. Saka anenge akatarisa kombi kuti kombi haisi mapurisa haasi kuuya here. Once mapurisa auya chete anobva mota, driver akutosumudza motikari akutoenda. Saka inyaya yekuti vada kusevha mari, ndosaka vachiramba vachimira kumashure kuno.
saka pakurasikirwa neupenyu munhu. Zvichinge zvaitika kuti zvoni munhu adonha ari kubhamba, mhosva inopiwa ani? Kana munhu achinge adonha ari kubhamba, mhosva ndeyadhiraivha. Asi zvakutoona zvekuti dhiraivha akatoziva kuti adonhedza munhu achitozviona hamire, nekuti anenge ane mhosva hombe, nekuti kubhamba kubvumidzwe kutsika. That's why mota inenge avhimira yake mukati, mavhimira ekunze kuti uone mota yako yese. Saka dhiraivha abvumidzwe kutsikisa munhu pabhamba, pamunhu akadonha akafa naunde dzadhiraivha. Tambonzwa isusu kunzi imo muno muDzivarasekwa muno umwe akatombodonhedza umwe munhu pabhamba, iyeye akahana kurasikirwa neupenyu. Aripo iye mwana wangu anotodhiraivha makombi akadonhedza munhu ku3, adonhedza munhu iyeye akazomirira pazayuja panapo, akabvinga akubvunzwa akuti handina kuziva kuti munhu yanga ari kumashure. Anoramba kuti kana munhu kana yamhosva anokurambira kuti ndite sei handiziziva. In for sure wakatobva ku3 akatozomirira pazayuja, ndipo akazomirira atonzwa kuti wadonhedza munhu iyoyo, akatotsemuka musoro uno akatosona izvezvo atoripo munhu iyeye. Tingati here pane pamwe pekuti dhiraivha haatomboziva kuti munhu uyu anga akakwira kubhamba adonha? Zvinoitika izvozvo. Boziva mwana waiva zimwe wacho anogona kufaya motikari, vanonge vari 2, mumwe otorova motikari, mumwe achikutsvaga munhu achiri kusaiti, mota yatosumudzwa yotoenda, kondakta anotosara, dhiraivha haatoziva kuti munhu yaita sei asara. Wakunochinjana wakupa dhiraivha chaiche kana pa6 dhiraivha akuenda, ndipo unoona vanhu vaiva kupiwa mari kuti waita sei watoshanda, bhozi hawatoshande vakamira vakapinda mukati, vanotoshanda vatori kuno kubhamba kuno. Ndokuti vanhu ndokulodha kwandoita vanhu havatolodhi motikari iyo vari mukati, vanotolodha mota iyo vatori kunze. Dhiraivha angu akatarisa kumberi, munhu obudikira uko, iye ari kubhamba kuno, anobva atoona kuti munhu yobva atoita sei, obva atorova motikari. Polisi ikangobudikira futi apa the same izvozvo muonyera aita munhu yari kuzokwira uya, ndomuonyera anoita polisi, obva arova futi motikari, dhiraivha osumuka. Chimwe chizhinji chiri kukonzeresa kudonha kwakomana pabhamba ka, kazhinji ka vakomana rutsika pabhamba katarisa highest number yemahwindi, vazhinji vacho vanenge vakadhakwa nemutoriro, vanenge vakadhakwa nembanje chichichichi. Saka the moment anotsika atosara kutsika panenge asina kana simba. Nimazvona anenge asina kana simba, munhu chacho akagwinya pakatsika padonha. Asi vaya vari kurwa nemutoriro nemadrugs vakaungana kwavanenge vachilodha vari vachitambira makombi, vanenge vachidhakwa. Saka at the end of the day vanhu vari kudonhedzwa vanhu vakatotakwa kudhara, vanhu vasina kana simba kana chii. Saka ndoimwe nyaya iri kuitika iyo. Pane vakatarira iko zvino chirongwa chino ichi, vanoita basa rekukwira kubhamba, munoda kuti kudii? Tichitarisana nekuti pane munhu akatotsemuka musoro uye pane umwe akarasikirwa neupenyu. Chatiri kukurudzira kune vanhu vese vanokwira kumabhamba uku, upenyu hwakaoma zvino zvisina kumira musha, akatsvaga kuraramisa mhuri yake, asi upenyu hwakakosha. Ungoregera umwe kuti ngavasakwire kumabhamba kumashure emotikari, ungolodha vari mukati, otherwise zvinogona zvakanaka izvozvo. Worega kumhanyiswawo nepolisi. Izvo katarisa pa2 pana pazayuji pamachawa mukasvika izvezvi pane maglazi ari murodhi, so imota yakarohwa mawindo iwo. Saka zvinhu zvacho zvine zvikonzeresa kuti vagara kumashure, asi hazvina kunaka zvazvo, zvakaipa bhozi unorasikirwa neupenyu hwako, unofa nezvinhu izvozvo. Kune mapurisa anotarisawo chirongwa chino, mataura imi muchiti pamwe pacho ndo vamunopa mhosva, nekuti vanhu ivava vanenge vari kumashure vachitarisa kuti hakuna polisi here. Chii chamungade kutaura kune vanoita zvemutemo pamusoro pezviri kuitwa nepolisi? Vemutemo ndavaongororewo kuti nyika yavo yakamira sei, ndavapewo mukana kune vechidiki kushanda zvakanaka zvisina kuti vari kumhanyiswa nepolisi. Like ukapinda muna Copacabana isusu tinooparetawo zvemakombi izvi, kune vanonzi vemabhande vanenge vachifamba vachisunga vanhu, zvinhu zvavari kuita zvakasiyana siyana. Vemutemo havasi kupa vamwe mukana wekuita sei, wekushanda, of which dai wapawo maghetto youth mukana wekuita sei, wekushanda. Ndo zvanenge angokurudzira kuti polisi ngaitipo mukana wekushanda tikwanise kushandira mhuri. Ivo mapurisa ava havana imwe here nzira yekusunga nayo vanhu vanoita zvemakombi, isiri yekumhanyisa vachirova maglazi kana kuti kumhanyisa kombi ine vanhu mukati kare? Nyaya yakanaka ndeyekuti mablocks anoshanda, ndo basa remablocks. Hakuna mota inopfuura nemugomo, mota inopfuura nemutara. Saka mablocks iya yakangoiswa kwese vakavharwa vachisunga motikari dzacho, at least zvizvo zvitori nani. Wozotarisa mutaundi mota chaiche dzinomhanyisana dzine vanhu mwachitsikwa, una mapurisa anodhumwa kaizvizvi, asi zvinongotarwa zvinongonyararwa, vanotodhumwa mapurisa achitodhumwa vanhu vachitofa. Saka chakangonaka ndechekuti mablocks acho ngaaitwe, mutemo kana kune operation iriko yozo ndikutorera mota panotakurira motikari paCopacabana, panotakurira mota paChicken Slicer, panotakurira mota dzinosungirwa ipapo dzadzatakura kana vanhu, at least izvo zviri nani.
pane kuti mota yamuna kikimenu yapasangana apo mota yakumhanyiswa maglazi norwa maskrini umberi munhu akagara achirwa nemaglazi mumaziso achitokuwara asi zvinhu chingosifamba zvakadaro mota ngadzisungirwe sadza takura vanhu parengi papa itsungwa at least zviri nani nokuti mota yosungwa ine vanhu 19 yakumhanyiswa yakunosvika nodhuma dzimwe motikari kudhuma dzinotiza saka zvinhu zvakangoipa mota ngadzisungirwe even parengi kana even mablocks acho ngaaitwe yayaya mota dzichisungirwa ipapai mota yosungwa enda kusaidi at least izvo zviya hapana munhu arasikirwa neupenyu hwake. Baba, tine urombo nekurasikirwa kwamakaitwa. Tingada kuziva kuti ukama hwenyu nemushakabvu hwakamira sei? Ukama uripo ndokuti mwana womunin'ina wangu. Saka mwana wangu ndaigara naye pano. Zvandaigara naye pano iye ndokuchiti aiwa ndakumboenda kushamwari yangu. Ndobva asimuka panapa akaenda kushamwari yake kwemwedzi mumwe chete. Agara kwemwedzi mumwe chete ari kushamwari yake. Pane nguva yakazodzoka achiti ndakuda kudzoka pano. Vana vangu vamwe vakati ivo kwete hazvina kunaka zvawakaita kuenda kunogara kuposei wakuti uda kudzoka. Kati aiwa ndo zvandakuda kuti ndichiita. Zvikanzi aiwa dzoka zvako hapana chakaipa. Saka kubva pane nguva iyoyo takamutarisira kuti achadzoka. Ndokuita vhiki rimwe chete nehafu ndobva tazonzwa kuti Elias uya aita accident kupi kumarobotsi ekuHighland. Ndikati zvikanzi ndikati ko chii chakaitika? Zvikanzi anga akarembera pakombi achibva kwamachipisa vachienda kuwadzana extension. Saka mota ive mumashure ichiuya ndo yakaona kuti pane munhu adona. Ndokubva amira driver achimiswa. Amira driver ndokuchiti ko chii chaitika? Elias anzanga achingodairira kure. Ndobva vatirege timhanye naye kuenda kukiliniki. Vamhanya naye kuenda kukiliniki paipai. Kukiliniki vakati kwete regai tidaidze ambulance. Ambulance ndobva yauya kubva kuPari reNyatwa hospital. Ndokumutakura ndokuenda naye kuPari. Anosvika ikoko ndobva akunonzi ngaiswe oxygen. Ndobva akufema ari paoxygen. Afema ari paoxygen ndobva ndafonerwa ndiri kubasa kunzi ndozviripo kune Elias adona pakombi. Ndikati alright ndazinzwa. Asi ndobva ndazongofonerawo munin'ina wangu kuCryston Bank ndichimuti ndozvaitika. Asi munin'ina akati aiwa hazvina mhosva ndiri kutora motikari ndiri kumhanya zvinoona ndinoona kuti zvakamira sei. Asvika pagedhi ndobva andifonera zvakare achiti mukoma ndatosvika ndapagedhi rega ndichipinda ndinoona kuti zvakamira sei. Pakapera 15 minutes ndobva afona zvakare achiti mukoma hazvina kumira zvakanaka. Chiripo ndechekuti kufema kwari kuita neoxygen upenyu chaiwo hapana. Nokuti akuvara musoro uri kunzi wasangana ropa nemvura uyezve atyoka mbabvu nokukuvara gumbo. Ndikati zvikanzi ndakati alright rega kuchene kana kwachena ndichati ndosvikawo ikoko kuPari tozoona kuti zvakamira sei. Zvanodaro ndabva kubasa ini ndasvika kumba kuma to 7 ndotonzwa ndisati ndasimuka foni yauya yakutotaura kuti Elias yakuendeswa kutheater asi pari kuda 1.5 nemari yokutenga mushonga inogona kusvika kuma 2,000 US. Asi amaiguru vakavaiva nemari iyoyo vakati aiwa hazvina hapana chakaipa mari ndotove nayo ngatichiendei kutheater. Vasati vaenda kutheater ndokuzongoona munhu adi yaparara. Ndo zvakaitika pana Elias firo yaakaita. Elias akanga ane makore mangani uye akanga aine mhuri here? Elias anga ane 28 years
anga ane mudzimai nemwanakomana ane 4 years. Basa rekumakombi akanga agara achiriita kwemakore mangani, uye ndo zvaaingoita ire izvozvo zvekuti anenge achienda achikwira kumashure kwekombi? Anga aine 12 years. Anga ane driver's license. Aiti kana ashayawo imwe motikari akunoti ndichatsvaga kokuti ndiwane umwe ari kuda driver ozonojambira kunodriver. Asi kana asina mota anenge akuita Hwindi. Pakunoita Hwindi pepe munongoziva zvavanoita. Vana vedu havanzwisisa, anenge akunokwira kuseri kwemotikari. Apo vanga vari 2, mumwe padhoo, iye ndobva aenda kuseri kwemota achinodaro. Pane here pekuti mimi makamboona zvichiitwa nevamwe mukaedza kumbotaurawo nevamwe kuti izvi zvinhu zvakashata zvine njodzi? Ndakazviona iwo musi iwoyo ndichibva kuparire Nyato hospital. Ndasvika pakopakabhani, ndakwira kombi yekuya kuno. Takanoti fambe kubva pakopakabhana. Tozotarisa kumashure muna tasvika panet 1. Takatoona paine vaviri vanga vakazembera paseri pemota. Takati aika ona nandi nemwana wangu anga auya kunhamo. Takatoona zviri kumashure ndo zvauraya Elias kaizvi. Zvikanzi baba onai akatozembera muno mutaundi kudai. Takati nemanje vana avache chii chikonzero? Takati aiwa atingosiyawo zvakadaro ameneyo. Kune vakatarisa chirongwa chino iko zvino, imimi muri kubva kunoviga mwana akafa nekuda kwekuti akanga asiri mukapti mekombi. Kune avo vachiri kuzviita izvo zvekuenda kumakombi, chii chamungade kutaura kwavari? Chandingade kutaura kune vakanzwa, toti vakanzwa mamiriro azvakaita kuti kupota uchinorembera kumashure kwekomba hachisi chinhu vana vedu havanzwisisa handiziva kuti chii chinoitika. Vanoedza kutaurirwa kunzi regedzai kunodaro, chiitiko ichocho chinouraya. Kuti vazive kuti kuzembera kwandakaita irufu havazvizive. Tinomboedza kutaura kuti naimi vakomana chii chamuri kuita izvi. Even ini kana ndichienda kubasa ndinoona vari panjanji apo, ndotombovaedza kuti ko vakomana chii chamuri kuita. Aonza achita mudhara hapana maitiro atingaite, ndo zvatingagone kuita kuti tiwane kurarama. Atishayewo 50 cents yokuti tiise muhomwe towana kurarama. Ndo maitiro avanenge vachiita. Ushaya manje kuti unomutsura uchiti kudii. Tinoona kuti hakuna mari inokosha kudarika upenyu. Iko zvino izvi kunyange uchisa mari muhomwe, asi kana pasisina upenyu hapasi torina. Chii chamungade kutaura kune vava vari kuti chero ndaisa 50 cents muhomwe? Vanenge vachidaro zvavo, asi ndoda kuedza kutaura kuti hazvina zvazvinoyamura. Zvinotove nani kuti utsvage zvimwe zvinhu zvokuita, kana kunotengesa madomasi kana kuita chimwe chinhu. Zvakawanda zvinofanira kunge zvichiitika paupenyu kuti uwane kurarama, kuwana 50 cents iyoyo. Kwete kunorembera pamota inenge ichifamba, chinhu chaunotoziva kuti ndikangotsvedza chete irufu. Hazvidiwe paupenyu. Vana vedu muri vamwe kamuchinzwisisa kuti zvatiri kuita izvi hazvifanira kunge zvichiitika. Nyika yedu haiite zvakanaka kuti mupote muchidaro. Tinosekwa nevamwe kunzi ko chii chiri kuitika kunorembera pakombi. Saka dai zvachiita kuti vana vedu muchinzwisisa, siyanei nazvo kubva nhasi uno. Chiitiko chakaipa mukunogara kweupenyu. Tinoona isusu panoshayika munhu anoshanda kumakombi. Vemakombi vanouya nemotikari vachiita zvavanosiita umwe wavari mupenyu. Izvozvo vakauyawo here pano vakazviita, uye hapana here vairembera kumashure kwemakombi kunyange parufu ipapo? Vakauya pakunorembera. Handina kuona zvangu vachirembera panguva yavakasvika pano. Kuda pavakazonotora box uko,
ndopa vakaremberera hamene nokuti nandisikwa ini nandiri kuno. Asi kuuya vakauya zvavo vachiita mheremhere vachiita zvavanga vachinoita. Vakati bhokisi totorida chete kuti tive naro tombotendera kubva kwamachipisa kunosvika kwaienda. Ndomuitiro watinoita kana paita kuti mumwe wedu ashaya. Ndikati alright, hazvina kuipa, itai zvenyu tomboona. Ndobva vaita, vakazodzoka zvavo nebhokisi vakazonosiya. Takatora bhokisi isu takazoenda kumusha kunomuviga. Okay, makamuviga kumusha kupi? Kuguruve kwaKondo.